Socialite ane mukurumbira munyika yeZimbabwe anonzi Patricia Jack osungwa apo poonekwa achiendeswa kumadzitare edzimhosva zvatenderedzwa munyika yedu yeZimbabwe. Welcome to Harare Networks, where we give you news dzinenge dzichiitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uri mutsva uchangosvika paHarare Networks, baya button rakanzi subscribe nekulike nekushare mavideo edu. Zuva ranhasi tauya neSocialite anonzi Patricia Jack opinda mumadzitare edzimhosva mushure mekunge asungirwa nhau yedisordering conduct after mushure mekunge achinzi akaenda paHighlands Police Station apo paakatuka mapurisa zvakazoita kuti agopinde musungwa iye achizviti ari untouchable due to her relationship with the senior government officials. So nhau iyi yotenderedzwa ichiziviswa pamusoro pake mushure mekunge oendeswa madzitare edzimhosva apo paanzi abhadhare fine ye$150 kana kugara 30 days ari musungwa achipomerwa mhosva yake yekutuka kwaakaita mapurisa epaHighlands Police Station. Ende nhau iyi iri kutaurika munyika yeZimbabwe ichitenderedzwa ichiziviswa kwakasiyana-siyana sezvo vane nyayo dzavo dzavainetsano nemamwe masocialite zvaita kuti vakasiyana-siyana vanyore vachikomenda pamusoro pechiitiko ichi, vanosanganisira maititi vachitaurawo pamusoro paPatricia Jack vachikomenda maititi varispondo panhau iyi vachiti pataimosungo tichipfeka hembe idzi dzemujeri maiti hamupinde musungwa. And also panhau iyi iri kutenderedzwa ichiziviswa achinzi Zimbabwean socialite Patricia Jack, aged 35 years, has been detained in custody following a chaotic incident at Highlands Police Station where she allegedly insulted and threatened law enforcement officers. Jack appeared before Harare Magistrate Michelle Mafukidze on charges of disordering conduct, with the court ordering her to remain in custody for a formal plea recording. The legal trouble began on the night of March 29 at approximately 10 p.m. According to the state cases represented by Emma Abeza of the Zimbabwe Republic Police, Highlands Jack arrived at the station to follow up a friend who has been arrested and was being held in the cell. What began an inquiry quickly escalated into a high-stake confrontation. The prosecution alleged that Jack launched a verbal assault on the officers on duty, uttering achituka nemashoko akasiyana-siyana pamwe chete nekuvhundutsira mapurisa achibudisa mazita evari kumusoro eutungamiri. Inova chiri chitiko chatenderedzwa chiziviswa munyika yedu yeZimbabwe sezvo panhau yake iyi vari kutaura kunzi aiti iye ari linked kuvanhu veZANU-PF. So vanhu voti polisi ndo zvainoda manje, zvemunhu anoda kushamisira nezvinhu nezvimaconnection inokuwachisa sometimes kutobvuma kupusa kuri nani. News dzatauya tikabata pano paHarare Networks patinouya nenhau dzinenge dzichitenderera munyika yedu yeZimbabwe. So ari kunzi ari mhuri muusungwa, asi nhau yake ari kunzi ari kufanira kubhadhara mari inokwana kuita 150. Ndidzo dzimwe news dzatauya tikabata Harare Networks, where we give you social commentary news which is happening around Zimbabwe.